mutemo unoti akatorwa mwana ari underage ndiye underage but ndakabhadhara munhu akanga amutora ndizvo zvanzi kuti amai vane kuti kurero mamune shuku chiudzaiyo kusvaje kuhistori maziviro enyu azosvika kwamuri manje pamusoro nyaya yemaziro andinoita vasitsanangura kupolisi ndashedzwa maziro ekuti kupolisi ozi matauro enyanga chitauzoroza ndoda amunoziva chaio chakuti kupolisi kubva ichitanga mwana achindisitetera nyaya akati mama ndabata mukadzi wangu nechikombo ndakati wamubata sei nechikombo akati ndabata mameseji yekuti mukadzi wangu ainditi akuenda kumasowe every china chega chega asi vachienda kunorara kubhani vachiuya friday kuseni asi tanyaya ndaenda nekwasabhuku sabhuku vakataura vakativo inini handikwanise kuti nyaya imwe ndikutongei asi tauriranai megani saka vaita sokunge vakataurirana vanhu ava kana kuti masabhuku vekutaura kwaita mwana akataura akati ini ndakange ndati mombe 4 baba varidzi vemwana ndokubva vachema chema vakati ini ndokwanisa kupa mombe 1 mombe yebva yakauya nembudzi 4 ini ndakabva ndatengesa mombe ndakati aiwa dai wakamira kuita sei kutengesa mombe wakamira iwewe wakangoisa mombe ichine mbudzi mudanga ndobva ati inini mombe ndakazoshedzwa baba ava vachinzi vakatina mombe kuenda nayo kuvi kwasabhuku nembudzi sabhuku akazofonera mukomana kuti zvinhu zvako zvaita sei zvauya chiuya utine mombe yako nembudzi saka sabhuku vangu vari mombe dzakaiswa mumba kwani mombe yako vakati nayo vaiti ndakaitisa kwasabhuku aba mombe mwatina mwaisa kwani ai mimi ngonongedzerai kwasabhuku amai mumbeendo nayo mombe vanosiya kwasabhuku kombudzi budzi zvakaitika inini ndirikureni kwasabhuku saka vakazotuma baba vakabvunza vakati kokuita mazvi ake zvichaenda nani zvikanzira vachakupa mapurisa maviri ndichani zvakanzi mbudzi idzi vakatumwa mapurisa maviri ebva yauya kumba kwangu ndakaenda naye kudanga baba vakavasipo ndasvika kuye kudanga mapurisa ebva anongedzera mbudzi mwana amai nemwana wainanga ane shoni nembudzi 2 zvakadai izvo zvinokuzana zve zvanga zvinamba ane mazamu yanga anotobereka saka zvadaro zvaenda nemupurisa uye mapurisa ndikapiwa nachiaendese mbudzi kuna baba ndasvika kuye vakandidzorera kambudzana zvakanzi akati kade kuda mbudzi dzema35 ndodzati ndibaba kuvanhu vanga vatumwa kuti vandiendesewo mbudzi mwana uya adzoka ndikati kondomuchengetawo seko mwana wamandidzorera zvikanzi hanzi ndiri kuchengetawo vana vasina amai saka imime ndemuchengetawo mbudzi isina amai mbudzi iye ndichiiriritira inongoita svondo ichibva yafa alright ndinoda kuti munzwisise amai mamuchiratidza kupurisa kutaura ndangada kunarita nyaya nezvayo pane mhosva dzakaparwa nesabhuku dzakaparwa nemwana wedu mukadzi wakanga makore mangani mapurisa vakaita nyaya yakati wakagona mapurisa polisi wakati wavhonekwa wakaita nyaya mapurisa akati wakatadza vasina mombe chete hauna kuramubvura mukadzi wako toketi mukadzi akandimura kupolisa ane mhosva mukadzi wako yairara nemwana aingoringidza Sarukubasama. Wakati vanotanga kuitwa retukesi, dzinonzi retukesi yakaitwa iyo kunge pamwana mukomana. Uyu chaiva wangoita uri kuita nyaya, wozichenura uri kuita nyaya, woitonga pari panharaunda, kuti nyaya iyi inoda polisi nekwamama. Patiri chimina kachura chise. Mutemo unyika nokuti mwana zvinoita kuti nakosora mukadzi wakadoko.
anadzokana wani ndoda kuti uye naye muchaja ione musha yako kubhadhara wawasafa kubhadhara waodzaka munhu nembudzi tinoda kuita zvinifeba aidarira titonge zvisiri zvonai akanyengwa ndiana mukomana ndi akanyengwa because mwana mudiki kunyepere name ivi taurai nyaya yatongwa village yakabva yaendeswa kupolisi ndizvo zvachikurapa ava vachiti vashaya mwana wavo ndokubva yazonge yakubatanidzirwa chikudzi mashaya mwana asi makombrena mchitinini sabhukana mutonga sharamana kose imimi muri kuya musina kusambairwa sabhuka tinomuisa maminitsi nokuti sabhuka kana angotaura kuti taurira naye kuira kuti zvakutotanga kupinda mumaminitsi amani izvemvunzozvokanechakadii hanzi akarekwa kwandiani mukomana kusikana akarekwa ndiani mukomana anonetsa kunzwisisa aiwa mutemo unoti haukwanisa kurara nemwana ari below the age of 18 kana kurara nemusikana ari below the age of 18 saka akarekwa kwandiani nokuti mukomana ari kunzi ane 18 years nopachibvunzo polisi vakati akwanisa 18 years nokuti ndokusa mapurisa bhataura akati swa hatikwanisa kutonga nyaya ye18 years munhu asipo zvinoda yellow card. It is not so quite again. 27/11/2007. I'm going to 27/06/2006. I'm going to inini nyaya ichiitika ndemusi wa 4 February yaitika nyaya yemusi wa 4 February ndopandakasedzwa kudai ukadonhera palaini apo uchimhanya riri ukadonhera palaini apo sitosvika tikati wasvika ndasvika musi wa ukapika bota sadza ungaziva yaisadza unodzimbodza sazvizvizimazitatu uyu mwana mudiki andairechi isitusabuka tikututunge nyaya idzi ndiwaona dziri maripacations kasi wakwadziita kanseri haana kutongero kana akati mombe ndinoona sabuka mbudzi otumira mupurisa wapi atonga hamuseri mere kanseri ikubata isusu kai pamusoro echangamiri mungatitendere kutaura anotendera kasi wakanyepa aiwa ndoda kunyepa changamira komiti ndinayo changamira inini nyaya iyi ndakaira amiro kana mimi ndimwaridzi vana ndakabata ipamambo mimi mayatataura nataura nechipanda aiwa ndakati inini iyi nyaya aisiya makatitaurira naye koimini zvamakazonzwa kuti vanhu vaivabhadharisana muri sabhuku vatanga makatora ndaro zvandakaita handida kutora nguva pindurai mvunzo ipapo ndakaya kuna mamiraiva manzwa imini kuti vanhu vaivaiva matende mutaurirana vazosvika pakubhadharana handitika topatibvunza kuti mini makazoita sei inini pfungwa yangu yaida kuya kuna mama aiwa pamusoro ipapo ndakabataakuti ndisazoiwo ndichisakupisha asi zvandakaita ndichingobva ipapo ndakaenda kupolisi ndakashedzwa shivamai vakati takashedzwa ndasvika ndakasiteta sokusteta kwandakaita kuti nyaya iyi ndakairamba zvokuti kana community secretary ndazvibvisa akairamba utembo asi pakuzoya akairamba tipe maminitsi anazvoka kairamba tipe maminitsi secretary secretary
zvavakaita vauya nenyaya yavo paground chairman bhati isisi hatikwanise sei kuitonga but saka inini handikwanise kunyora chinhu charambwana chairman murume ava vari apa kunza zino akatanga kuchema kurwa mhere arwa mhere uyu mukomana uyu vatanga kuchema murumudzo mukadzi right vari vaviri vavatanga kuchema uyu murume bhati handikwanise kubva pano pamba pani pachairman ndibatsire nyaya kuti igarike papi itaurike avezinawo vachichema svika komiti vamwe vanga vasipo vamadharero vanotibatsira kugasira nyaya muvillage vavati vape mukana vaite sei vaitaurana zvakuita sei zvavari kufunga mati kana pakadaro takabatadza takatonga mombe yauya chinibatsira kuzwa munyaya mombe yauya yakaiswa mubabana nama mombe yakaiswa mubabana apa vaitana muropolisi vakati mombe ndaendesa kwasabu ndakaendesa mombe kwasabu iyo mombe wakaiswa chaurisa wata kwasabu ndiko wakatora mombe kombudzi wakasura kwani mbudzi wawasabu mwakapuwa nani mbudzi dzikauya nababa ava baba vasvika amai mbudzi mbudzi dzakauya varume vakatumwa nachairman ndo vakauya kuitina mbudzi varume vanenge nani mazita avo panga pana chigonga namumedzi ndo vanhu vakauya vakatora mbudzi kumudanga vakaendeavakaenyepa tinokuwarwa mombe nembudzi hatina problem kuita witness ukanyepa mombe nembudzi mangwana chaicho taura chokwadi muru Wedai, afifini watu wektore, afifini watu wektore kuziende sepa wajozi. Makaswa mafuno nani? Nasabo. Kanse, tukuzoka ndombudzo musha. Amwe nyaya. Ipapo changamire ndikuona kuti vakapoteka nyaya yawo mbendere kuti sabhuku vakazononoka kuuya kuti vakuzivise. Aiwa. Amapinda mubvunzo. Mwana ndewenyu anokutorera yaya. Kana ndakataura zvakataura nhasi andikutorera ndewenyu. Ana aamwe munyaya. Aiwa varimo. Avasika vakatamba bhora. Vakatamba bhora. Alright. Tinokuda kuti titeze vana protect. Amuna protect mwana mukomana. This time ndokutanga ari mukomana mwari gapsi. But akaranda yechi. Akaranda yechi. Uyebe. Yeah, underage one Alright. Makazviita gatinopedza nyaya. Unokuti system yako iyo. Wango uri kunyaya. Mimi makaripisa munhu wakusakuripisa munhu. In fact, midima ifa kubhadhara amai avo nechi uyu mwana wenyu ndiakarepa munhu muroora wenyu ndiakarepa mwana mungazvirambe kuti aiwa ndiyo chokwadi ene munozorora mombe nembudzi andizvamboorwa polisi ndiyo zvandataura ini zviripo here zvinizvo moyo wachinja kombudzi mbudzi dziripo wakwadzi unadzo mbudzi hausisi tora nodzoreka toda kuita zvinhu zviri fei hazvifanire kuwandira kuvasikana chete kana kuvakomana zviriko hauna kufunga kuti zvinhu zvinoitwa idzorerei akarepa zvipachena kaizvo asi moti repi inongoita kwakadzi chete varume mune pride zina basa munorepwa kwawo munorepwa zorerai mombe iyoyo idzokere kuna baba zvembudzizwa titi
makapaona kuda takungoti mombe mbudzi ndo dzako zorere mombe yendi kwa hiyo adhara basa muchokoreni shuwa kana basa tichaona kuti patinopinda imwe nyaya munopona otherwise kansera dzokerai kuground toda vanhu vanofamba neprotocol usanakirwe nomutumbi usafarise bata panopisa seyanapa ndizvo zvandisi imhosva mukapara isuka yenyu munodzorera mombe zvokuti akanyengwa ndiani akazorekeza ndakoti dzorerai mundu kunani nevaridzi masiku vamai mazoemana ndomuzombosa amai ogona kupurira kwakagora ari ndokupisa chiketura kusei panzvimbo panzvimbo simuka unosaina nyaya iyi yakaita kumapurisa mama yaenda nekumapurisa musiutanga yakatongwa zvakanaka yakatongwa bvanzi mangwana muina baba vesi vemwana ndaenda mangwana nenyaya yemwana uyu amai vari kutaura vanhu kumasiramu ndovanga vakaningira mwana wavo nhasi zvadaro tichienda kwekweyo takasvika tikaona mupurisa anga nedhokiti remwana wanga asipo tava tashiedzwa nemamwe mapurisa zvakanzi nyaya yenyu idzokeredzei kuitaura futi kuitaura kwamakaita sei kwamakaita ava baba vakasimuka vachiti pamusoro inini ndakatongwa udzvanyiridzi nekutongwa kwakaitwa nezuro kuti inini ndidzorere vanhu ava zvinhu zvavo nekuti inini ndindakanyengerwa mukadzi tabva tadzoka kumba uyu murume uyu mukadzoke kuenda kwake mushayiko kana kuita mazuva mambo wangu mukadzi wake akagara ainaye wangu mwana ndiwanisiri kuona saka uyu akapa ripoti kumapurisa kuti mwana wangu inini ndiyakaya nemukadzi wake saka kunotova nenyaya yekunzi kumapurisa ndidzoke ansandatedza mambo wangu tichidaro kuti chiameni ava vakazoya kumba kwangu vauya kumba kwangu chiameni musi watabva kudare vakanditi nyaya iyi wagona kutongwa kwaitwa nhasi iyi kwete kutongwa kwaitwa nezuro ndaida kutokuendesa kwamambo wangu kushu mambo wangu nyamaropa kuti unotongwa kwamambo nyamaropa ndaida kuti mamombe hwani yaukabvisa iyoyo ubvise dzimwe dzangani 4 dzimwe 3 dzeitati saka ndakukumbirawo kuti pandikudzokera kumba ndisaone zvandinowana kumba nokuti papanitipambani atidi kuvanhu vanorowanisa mazima nyamaropa titokukama tinowirirana saka musati kunyamakaisa kwanyamaropa ini kwatiriswe ndinozva kuti nyaya inobatwa nemazvo handiti hapana nyaya tsvake mwana adzoke saka mwana adzoke